Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi hello mukomanashi, ndinokumbirawo rubatsiro nekuti ndine mwana wangu uyo ari kufanira kuti ange achiita form 3 yake next year. Saka mwana wangu uyu now ane pamuviri. Zvinhu zvose izvi ndakazotozvionawo mazuva adarika awa. Saka nekuda kwehasha ndakabva ndabata mwana ndokubva ndatanga kumurova. Handichazivi kuti kumurova kwacho kwandakamuita zvakamuafekta, nekuti now kana ndikangomubvunza kuti nhai mwana nhumbu ndeyani, iye anobva atanga kungochema. Ndakatombodaidza vanasekuru vake vanova hanzvadzi dzangu. Ndainge ndichiti kana vanasekuru vakauya vakataura naye, maybe anokwanisa kuzodudza kuti munhu akamupa pamuviri ndiani. Asi paainge achibvunzwa nanasekuru vake ainge achingochema. Apa ndiri single mother mukoma, ndakangomitiswawo. Manje handichazivi kuti mwana kusataura inyaya yekuti akabatwa chibharo here, nekuti kana ukamubvunza anobva atanga kungochema. Please ndibatsireiwo vanhu vaMwari. Kana ndikangoziva hangu kuti mimba iyi yakabva kupi, wangu mwana nemuzukuru ndinochengeta hangu. Izvezvi ndakatobata mushonga wemakonzo. Mushonga uyu wemakonzo wainge uri muhomwe yake yesketi yake. Kunomubvunza iye ava kuti mama, murumu mangu munonetsa makonzo. Saka ndanga ndichida kuisira makonzo iwawo mushonga iwowo. Saka pari zvino ndava kutogara ndakangomutarisa. Apa ndinorarama ndichitawo zvekutengesa. Manje kuti ndinge ndichimusiya mumba handichina temba. Ndaakutya kuti mwana wangu uyu anokwanisa kuzviuraya. Please help me. Hey, zvakaoma ya vana ava vanomborwadzisa. Asi dai mwana angotaura zvake kuti mimba iyi ndeyani at least. Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma, ndati ndiuye kuseri kuzopindura baba avo vari kunzi nemuprofita vana havasi vavo. Mukoma, maprofita kune mamwe akatotumwa naSatani chaiko. Mulockdown muya iya yainge iri intense yekutanga-tanga. Murume wangu lockdown payakatanga ainge ari kuZim. Inini ndainge ndiri kuSouth Africa. Ndaitova nemwana mucheche ende ainge aine 4 days payakatanga. Murume akabva aendawo kumuprofita, ndokubva asvika kuya akabva audzwa zvekumba kwavo. Zvimwe zvacho zvainge zvitori zvechokwadi. Kwaakuzonzi mukadzi wako aripi? Iye akabva ati mudzimai wangu ari kuSouth Africa. Ndipo pakabva paita nyaya zvikanzi mudzimai wako ari kuhura zvisingaite. Munhu iyeye neumwe munhu weukama chaiye waari kuhura naye. Vanhu vacho vanotopinda mumba mako izvezvi as we are speaking. Apa panguva yacho yandainge ndichinzi ndiri kuita zvechihure, ndainge ndakasonewa mastitch ainge asingaverengeki. Akanzi usamuvhundutsa, iwewe tsoro yako uchaibata hako wega. So iye akamboda kuita soft, but semunhu ainge aine nyaya yake zvakabva zvamuremera. Ndikabva ndatanga kungoitwa rafu yekuti chero tozogara. Rafu yandainge ndichiitwa ipapo handimbofi ndakaikanganwa. Kungoda kungotaura naye nyaya semazuva ose. Aibva ati kwandiri, usandinetsa, wakagarirei ikoko, itokwira izvezvi udzoke kuno kuZimbabwe nevana vangu. Ndobva ndati ko kana muchiti ndidzoke kuZimbabwe ndinofamba sei zvairi lockdown? Obva ati tsvaka mabhazi ari kutakura vanhu, cause ikoko kuSouth Africa handichadzoke futi. Apa ndainge ndiine mwana anga ava ne2 weeks. Mastitch kufamba kwacho kwainge kuchitonetsa. Ndakazoti izvi zvanyanyisa, rafu yacho yanyanya. Ndikabva ndati hapana kusiri kusiwa, rega ndingoudza baba ava kuti futseke. Ndipo paakazoita hasha akabva ati kwandiri bhizi kuhura ikoko, inini ndichifira mahara. Ndipo paakazotaura nyaya yake yose. Kubva ipapo I would rather die nenhamo yangu. Maprofita aya bodo. Sorry mukoma nekurebesa nyaya yangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hanzi ndakaparadzirwa imba yangu nemuprofita. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma muri sei? Ndokumbirawo kuti mundiriposterewo
asi mochinjawo voice rangu. Mukoma ini ndine zvandakaitawo kumashure uko patova ne3 years zvinhu izvozvo zvaitika. Tinongoti 3 kana kuti 4 years zvinhu izvozvo zvaitika. Mukoma isu taiva vanhu vaitengesa simbi dzinopisa, kana kuti ndingangoti taitawo zvekutengesa zvinhu zvakaita sana kopa taidziwanawo. Hatingangoti, ndiregai ndingotaura chokwadi, kuti taiitawo zvekupindawo mumapurazi tichitora kopa. Nguva zhinji taiti tikawana papurazi patichida kunotora kopa, tine vanhu vedu vaitanga vanosavheya nzvimbo yacho, asi taitoshandidzana nevanhu vekumusha kana kushandidzana nevanhu vemuno. Vekumusha vatainge tichishandidzana navo kana pari paindastry kana kuti pari papurazi premise yacho, kana pari panhu pahombe, pane pachitobudawo mari zvino zvokuti ukaudzawo munhu kuti tikarova dhiri unotobudawo wakabata kana 12 kana kuti 13,000 in one night. Saka munhu aizotarirawo ona kuti kana muri mupurazi ona kuti munhu anenge achiwana mari shoma, then kuti areze mari yosvika 13 anotoona kuti zvinokwanisa kumutorera kana 2 years. Saka vanhu vazhinji vaipfuma, ende daisango approacha anyone. Nguva zhinji taitanga tapinda totange tirikuda kuzohodha zvatichida kuhodha, kana pari papurazi panorimwa taitosarudza kutombouya tombohodha. Saka mukunohodha kuya kana papurazi papo pachirimwa zvinhu zvakaita kunge magwiri kana kuti mavisi, mukunoitirwa madhiri paya muchilodha, tinenge tichitoona kuti uyu anoitika naye madhiri, uyu anoitika naye madhiri, tichimuswededza mbichana kusvika tazomuudza. Dzimwe nguva tichitomudana kana kutaundi tichitotanga kuwirirana naye. Iyewo semunhu anenge achishandawo kana mupurazi anenge akutoona kuti dhiri iri rine mari, kusvika tazomuudza kuti chama pabasa pako paya tirikuda tambo dzemagetsi. Saka situation yakamira sei. Saka iye anenge ava kutotiudza kuti munhu anoshanda security usiku ndinhingi, kune vanhu here vanorinda mabudo usiku, chii chinoitika muminda. Murungu wacho anowanzocheka chara dzavo dzavanoshandisa kudiridza dzowanzochekwa zvaita sei. Saka tete tova ne full information. Saka kazhinji taizoti kana murungu asipo, because varungu avanorima vane nguva dzekuti vanotombobva vongosiya vashandi chete vomboendawo vombonorelax. Saka ndo nguva dzataizowanzopinda manje tobva tanotora tambo dzedu. Kudzitora kwainge kusinganetsi. Tinewo motikari dzedu dzataishandisa, taitova nemaland cruiser edu. Kune mamwe maland cruiser aya like anoshandiswa nekambani dzemuno dzemagetsi ekuti inenge ine simba rakanyanyisa, ndoataishandisa iwawo kunotora tambo. Taingoti tikatora tambo dziya tobva tatopisa, because mumapurazi kazhinji nemuri kumasango totolaita moto wedu toshura tambo dzedu totolodha. Taitovawo nevanhu vedu vekumascrap vaitotenga, vamwe vacho vanenge vatori varungu, zvongoti kutongogara takapurisa order, zvongoti motikari haitomboendi pasikero, inotongoenda kuseri, dzotoburutswa tambo, dzotoburutswa totopiwa mari dzedu totobuda. Saka mukunoshandidzana uku munoziva kana tichiwana mari, mashandiro emari, hatingi kuti munhu ubatsirikane, zvichida kuti unge uchitaurawo chokwadi chako chaunoziva, usavanziridza kuti chakazokonzeresa kuti zvinge zvichidai ndezvizvi. Munhu unofanira kutaura chokwadi. Saka nekuda ndikataura chokwadi ndinokwanisa kubatsirikana. Zvakaitika ndezvekuti mukunoshanda dzimwe nguva hamushandisi mari zvakafanana. Umwe anoshandisawo mari achipfachura, umwe anoshandisa mari achibhajeta. Saka takati tatishandei
mumwe wangu wandainge ndishanda naye akasvika pakutenga motikari zvakatotishamisa tose because ainge asina kumbotiudza kuti ari kubhajetawo mari. Ndokubva atotengeserwa motikari nemurungu watainge tichinotengesera scrap Ford Ranger. Saka ndo panondibata ipapo kuti ndakazomuitirawo ndingoti ndakamuitira jealous, ende ndainge ndisingazivi kuti munhu wandiri kutoitira jealous motikari yacho anga asati atopedza kuibhadhara, because mukomana akanotora Ford Ranger yake vainge vanegotiata kuti anenge achipa murungu mari yacho pashoma nepashoma, but unongozivawo kuti munhu kana wava nechinhu chako hauzobudiriwo vamwe vako pachena kuti aiwa mota iyi handina kuitora keshi, ndichaita ndichiibhadhara michana. Saka ini zvakangondibata, ende uchinopindawo mumba unenge wakuita kunge rombe risingagoni kushandisa mari. Unongoziva vakadzi ava havazombokalkuleti kuti paunenge uchiva wakabata mari toti ukauya wakabata kana 5,000 rands, mukadzi haazombofungi kuti no 5,000 rands iyi kunyange hayo ichiuya kana after every 2 days, but inoda kusevhewa. Tinofanira kutorawo kana 4,000 toisa padivi todyirawo 1,000. Saka vakadziwo vanenge vakungofunga kuti ngatite chakati, ngatitenge mombe, ngatidai. Semunhu rumewo ndaivawo nechishuviro chokuti ndofanira kuitawo motikari yangu. Saka madzimai pavakanoona Ford Ranger yeshamwari zvinhu zvakavabata, ende mashoko avo aingova kungoti isu mari yedu haishandi, kungodai mari haishandi. Mumba hamusisina kana mufaro kuti unge uchibatawo mukadzi wako, unenge uchingoona mukadzi haana kana joy, anenge achingotaura nhau idzodzi kuti mari haishandi. Saka ndakaona kuti shamwari wangu uyu atondikonzeresa, ende tichinodisikasawo because kunyange muchiwirirana sevanhurume mutori nenguva dzekuti munotonyeyana makagara, nyange muri mabest friend, ukasangana neuyu mototanga kutonyeya umwe. Saka ndichinotaura nemamwe machinda edu atainge tichirova nawo simbi dzedu dzatairova, tataura paya abati mwana muchinda anenge anotifara mari, because iye ndiye aiva neaccess yekunotaura nemurungu, iye aizongobuda nebhegi remari kana kuti mari yacho yaingoiswa muakaunti make. Saka taingotongotaura kuti hakuna mari iyoyo akaiwana kupi, because Ford Ranger inodhura ende yaiva iri double cap. Mari mukomana akaiwana kupi, mari akaiwana kupi? Tikazorecha agreement kuti no, mukomana uyu ari kutifara mari. Saka toita sei? Tikati isu taisafungidzira kuti tinomunutsa isachi, taingoda kungoti motikari yake itorwe. Ndo zvatoita zvokuti motikari ikabatwa ine simbi dzinorema inobva yaimpoundiwa. Taisafungidzira kuti nayo anobva kwamukomana. Munongoziva kana zvinhu muchingozviitirawo mukuti kunofikisana kuya, pane kakusafunga kamunongoita, mune muchingoti no motikari yake inofanira kutorwa. Saka takazoronga dhiri, kune kwataifanira kuenda kunochera kopa idzodzidzi, taenda kuya, ende tichienda ikoko muchinda uyo aishandisa Land Cruiser, taingoita zvekuti ngoihaya Land Cruiser iyoyo. Takabva tangopa option yekuti no, hatisi kukwanisa kuhaya Land Cruiser iya. Vemuchinda akati no right, ngatishandise yangu, iyo Ford yake iyoyo yaanga abva mukutenga. Tikaenda, saka Ford iyi yaiva nadriver aisarawo ari kuroda achingorwa ma up and down kusvika tapedza. Saka tatatorwa tipofu kuti pane Ford yakati ichange ichizotakura kopa. Saka taiti kana tikaloda motikari yatinenge taloda haisiri iyo yatinozofamba nayo, isusu tinenge tiri mune imwe motikari, tava nechimwe chiprivate chataizokwira. Saka Ford ndo inenge ine maturuzi nei. Saka takati tatofambei ndikwaitiwawo nemamwe mapurisa kumberi, waitiwawo musheti. Saka mapurisa avo vanoita vanoti vakatora simbi dzaite dzichipisa, ivo vanobva vaenda vanodzitengesawo. Kazhinji kacho havavhuri dhoketi. Ndo zvatajaira, ende ndo zvataifungidzira kuti ndo zvichaitika ipapo, but taisatozivawo kuti painge patozotorwa operation. Hamuna kuti uchi chachaiitikawo,
kuti yange yatova operation because mota yayo payakabatwa tikabva tatofona kuti zvaita vaya ndobva vatiudza kuti motikari tava kutoenda nayo. Ona wemotikari uyu ndiye watakutsvaga. Panguva yacho motikari yanga isati yapera kuchenjwa mapepa, kuprocesiwa. Saka munhu akatanga kusungwa murungu akabva angobudisawo affidavit rake. Ndopatakazozviziva kuti mukomana motikari iyi anga achitoibhadhara hafu yanga isati yapera kubhadharwa. Murungu ndokubva asiyiwa, mukomana ndokutouya achitosungwa. Isusu sezvo tainge titori neinside information tainge tatoshiftao mhuri dzedu. Panguva yacho nyange neni ndainge ndatombobvawo munzvimbo, saka mukomana akangosvikirwa pamba pasina chaanoziva, ndokubva atotorwa mukomana. Ndokutonyura kwaakaita nanhasi ariko mukoma ariko. Ende zvinhu izvozvo ndosaka ndangoti maybe ndikambotaurawo pamhepo, maybe ndikanzwawo maonero evamwe, because ndinoti ndikambotanga kufunga nezvazvo, ndikatanga kufunga situation yake yaanenge ari mukati momo. Haazvizivi zvake mukomana kuti ndisi ndakamuitira tipofu, but unoziva kuti hanzi hakuna chokwadi chisingabudi pachena. Nerimwe zuvawo mukomana achazosvikawo pakuzviziva kuti pachikinya chedu sesindiketi chakakonzeresa kuti iye anga achizopinda mukati motikari yake. Ende tainge tisingazivewo panguva yacho kuti motikari iyi ainge asina kuitenga keshi. Takazotozviziva after affidavit rabuda kuti mukomana ende mari dzacho dzaaibhadhara dzainge dzitori masick money dzavainge vakataurirana kuti every month anenge achibvisa mari yakati. Saka ndo nyaya yangu mukoma, ndo nyaya yangu. Handina happiness ndichirarama nezvandakaita, handina happiness. Vamwe vangu vandaishanda navo I know kuti kwavari havasivo vakatanga dhiri rose, but munhu akaita dhiri rese iri ndingangoti kingpin wacho ainge ari inini. Ndini ndakatokontakta mapurisa ndikavapa information yose, asi zvakakonzereswa negodo mukoma. Godo ndo rakakonzeresa. Hanzi godo ndo rakakonzeresa. Hei, zvakangooma hazvo vedu we, ndo nyaya yandatumidzirwa namukoma vedu. Ko munhu uyu ari mujeri zvichafambiswa sei? Ende nhau idzi dzekopa once wavharirwa mukati watovharirwa. Zvakangooma hazvo vedu we, asi ngatitaure about this issue in the comment section. Let us meet again in the following episode.